Madoka chere mabuja tauya anodzanyasi nhau zuva rochi22 mwedzi uno waKurume. Tiri kutanda kufara kuripo pano. Isu tasvitsa masubscriber anosvika churu chibodzi. Aiwa mufaro wedu tinokutendai mabuja anokutitsigira anokutitekera nguva yese. Makore mairiya aiwa atiratidza zvisvinu tafunda zvizhinji. Tiringezvo nhau dzanyasi tiri kutandira kwedu kumatarodzi mhosva pamutoko pano kuno wadzimai wairi wanonzi ruimbosibanda pabodzipo naprivilege nyamakura vari makore 29 pabodzipo nemakore 23 wakaendako kubana naEvelyn matongorere ano makore 25 kwaiya kuita makuhwa izvo zvakawabhowa saka wakatoendako mukuba kumba kwache waakagomubisa mbasha dzache wakagomurova zvinorwadza. Ipapa kwaiya akatoenda kuongororwa nemachiremba akagozi anokukuwadzivai kwaakagweita panzewepa. Akaenda komangara kwamakosa kuMapurisa, asi wese wanogara pamakaha pamagirosapo haidi zvakatooma pariba kunyatsonzwisisa kuti chii, asi ticharamba tichiringa kuti matareyo anenge achigoipedza sei nhau iyi. Obatoro CCC kubudikidza nemagweta awo Zimbabwe Lawyers for Human Rights waenda pokare nyasi kumatarodzi mhosva kuti waende komanikidza Mapurisa kuti abvume kuti waite rari yawo yokugumisira musi wechitatu zuva ramangwana paChemhanza chikoro paTafara pa. Heno kuti zvichabvumiwa chere kana kuti zvichadini, chedu kuramba takaringa tichigoboya kuti zvinenge zvitekaira sei. Apa wamunangagwa wari kuti vanenge vari kuchitumbiza peno ndosaka wari kuti ivo vanenge vari kudaba kuti zviitike. Haidi paribe chisvinu, ticharamba hedu takandoringa. Nyasi akamirira bato roCCC Charlton Hwende nevamwe vache waenda kumuzinda woZEC kuti waende kopuwa gwaro rowavhoti, asi paribe raburika. Izvozvi zviri kutorwadza nokuti kushora mutemo kuri kuitikaku, asi paribe agoziva kuti zvichadini. Ipapa wandorwadziwa nokutoti Mapurisa anga atomira kuti aende kowasunga pokare nyasi. Heno kuti wanga wada kusungirwei, ipapa zvakatooma. Dai pasina kuti makamera abva akasika kuti nyanyanya haidi, wangadai peno dzatochena nyasi uno. Tichagoringa kuti wachazvipedza seizvo, ticharamba tichikunyepai. Zuva ramangwana kwainobatoro CCC rigbeite zuva rowanhu kuti munyika waende kotsanya nokunamata kunamatira runyararo taringana anosarudzo kudani. Haidi heno kuti Mapurisa ayo anozvitetekera chere nekuti ndo wari kunyanya kuita hazvo kukuba wanhu pabodzipo newanhu ZANU-PF. Asi toramba tichindoimba kuti menamaito ichaitiwa mangwanayo aiwa inopedza zvese. Sangano rinotekaidza sarudzo munyika roZEC ragonzi newanhu ari kuda kusikinya tukono pabodzipo nokurambidza wanhu kuti zviite zvakanaka. Ipapano zvarakareketa zvokuti riri kugoisa mapepa aribe makara chaiwo chaiwo. Wagoti mapepa wari kuisa okuvhotesera anenge andori oblack nowhite yo. Haidi paribe kana chisvinu, ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei, asi wanhu wese wanoda kuti kuitike shanduko munyika wari kuita kurwadziwa idi. Kwainonzi African Risk Capacity yaisa mari inoita $100 mamirioni omari yokuAmerica apo pakwanisiwo Zimbabwe kuti igopindawo imomo. Kwaipapa wanhu nyika dzinenge dziri mukati mochirongwa chinhu kwai dzinenge dziri kugobatsirwa kuti dzigoite kuti warimi wadzo wagoboye mari yokubhadhara kuti zvichipe kana zvikaita sezvakaita gore rino kuti mvura inenge iribe kunaya, wanowanawo chowiri chinowaita kuti wagokwanise kupinda mumunda pokare mwaka unoteera. Tichagoringa kuti zvichapera sei, asi zviri kuratidza kunakidza izvi kana zvikaitika zvakanaka. Zvawadza nyasi manhoko yano paburika mapikicha nemavhidhiyo Joina City paino mwoto uri kupfuta. Pariba agoziva kuti mwoto uyu waita sei kana kuti zvatekaira sei. Tichagokunyepai kana zvichinge zvaburika, heno kuti wachatinyepa chere. Ipapa zviri kutonyanya kurwadza kuti peno Joina City yo inogona kutotsva pakakuretsa, asi paribe kana wari kuuya kodzimura mwoto.
wofire wanoita zvofire brigade palibe agoziva kuti wanoboyeka chere kana kuti wanenge waino mvura yochere oguta roHararewa aidi manyongori chaiwo asi toramba tichindoimba kuti zvinibe kuzonyangaritsa. Inonzi ZEC DC kwai wendo huno mwedzi uri kuteera ndipo ichatanda kuita zvokutengesa mangoda ayo kwese kwese. Hanzi kwai yanga yagomira mwedzi misere asi gore rapfuurari aiwa yakaita mari chaizvo ikagona kuchera mangoda akawanditsa kudarika manguva yesei. Ticharamba tichizvitenda, ticharamba tichiringa kuti zvichaitawo kuti kuite budiriro chere iko kumangodako. Tichiringadzawo mutambo Ronald Moyo kwai ndiye aitiwa mutungamiri wechikwata cho Highlanders. Toramba tichimutenda tichiti makorokoto aratidza kuti achiriwo chidiki heno kuti achaita chere kuti chikwata chiite zviri nani. Ticharamba takandoringa. Tichiringa mutambo wekiriketi Blessing Muzarabani kwai ndiye aita ega muZimbabwe agoisiwa kuzvikwata zvoIPL kuIndiako kumakore masere. Izvi zvinotofadza, tinozvitenda tichiti kugona basa idi kuriita. Toramba tichimutenda tichimushwira tuzvinu kwai anenge ari kutambira inonzi Lucknow Super Giants kuIndia ikoko kuIPL. Tiringe dziri kuitika paSirese. KuSouth Africa hurumende ikweyo yaisiwa mushishi manje kureketa kuno nomari yomarandi inosvika mamirioni 50 yagopa kunyika yoCuba kuti wandobatsirike hawo. Aidi heno kuti iwo wanga wapedza chere nhamo yawo ndozviri kureketa vanhuwo vari kuti zvaitirwei. Mozambique kwai yagobisa mamwe mabhuku anofundzisa dzidzo webiology kuti izvo abulitsiwe mukufundzisa wapwere. Kwai zvaari kudzidzisazvo wanozvidaba heno kuti anga ambobvumiwa nani kuti apinde ipapo. Ticharamba tichiringa kuti wachaisa maapi tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Mapurisa wokuNigeria kwai agonzi ada kuenda pakuramba basa asi mutungamiri wenyika ikweyo Muhammadu Buhari agoreketa iye kuti wakandozviita basi idi wanochiona. Aidi tatoringira kuona kuti zvichaitana sei ipapo nekuti zvavo wabi yedu wanotofunga kuenda pakuramba basa. KuMalawi kwaiva kugoda kubaya wapwere wese kamushonga kokudzivirira chirwere chomheta makumbo chiya. Aidi heno kuti wachazvikona chere nekuti wari kuringira kuti wagobaya wapwere wanosvika mamirioni anoda kuita 3 chaiwo. Ticharamba takaringa nokuti ndokwegani kwayaboyeka mudunhu rese reAfrica makore apfuura ya. KuJamaica kwai wanhu ikweyo wagoramba kuenda kosangana nomwanakomana wamambokadzi Elizabeth William papodzipo nomukadzi wache apo wanga waenda koshanya ikweyo. Watoreketa iwo kuti wasangane nawo wanofanira kunge wari kundosangana basi nyaya yekuripiwa kupambiwa kwakagoita makore okare. Haidi zviri kuramba zvichibhenda idi chaiko. Ticharamba hedu takaringa kuti zvichapera sei. Mumwe anoimba anonzi Jakiwa kwai agopuwa makore 6 okugara mujeri nonyaya yekuti akabaya mumwe anoita kukurudzira mitambo yokuimba iyi. Aidi palibe chizvinu asi toshuvira kuti zviite zvakanaka dai zvokubana zvino kubayana nomapanga zvaita zvichikuwa. Tiri ipapo zvedu aiwa tagumira pano paNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.